age futhi. This is my G. Imagine that I chill. That's what you watch bobo. So when I shop my errands ichi. Para ka vrais ko se errands $30. So what's up family? Sorry guys, I always changing my so right now we are going to hospital. After hospital then to vatenda kuti Mupedza Nhamo Mbare umonotsvakira mama tuembe tokunonga vaibata saka rikatimboita zvakadaro esi tiri pai tiri mufortuna so musazonyanyowara sei tiri mufortuna saka ndenge chikuupdata izvozvo zvakamira sei. And another thing guys, welcome to our YouTube channel. If you are new, please feel free to subscribe, like and share. And also by a notification kakaya tuzona zviro zvatenchita. There's a content guys atoda kukupa ibaba mwana wedu angoita bo anenge ari manyama content. Then okay, don't forget to watch the video until the end. Muchiona patazoenda nezvichaanononga mama. So much. So guys, what's up? We are back. Now we are in town on our way kuenda ku Parinyatwa. Nemwana timbonaona kuti zvakamira sei. I'm sure kuti anogona kubatsirika tani pamwe zvipatara zvomalocal zvatenchimboenda. Saka timbonaona kuti tinowina here. Chimwe chinhu ndada kutaura futi guys ndechekuti sorry hatazokuradza tichikwira zvasanga unowana mota ichingomhanya ende bhozi pane pakaipa but tongohepa kuti just hope kuti zvinosvika zvichifamba zvakanaka ende tanonoka zvedu but I'm sure zvinosvika zvichifamba zvakanaka. So right now mama akabata chimbeva idzi mbeva guys andisandakamboidya mbeva vasati vamboidya vada kutoitesta vakarutsa hameno havo vakarutsa hameno havo. Noda guys pane nyaya ingada kukudzai tenge chatozonyatsokudzai ndakumba but tokumbira vanhu imbomira zvokuti bhulabhula. Tiri vanhu venyama tinokanganisa tine patinogonawo tiri kungoramba muchingotituka but ndichazonyatsoexplaina kuti why ndadaro. Saka nawe rega timbomhanya tione zvakamira sei. So right now guys, Tsoka kuchipatara chakwenda Mbare. Mama wacho Mupedza Nhamo. Wadalopedza Nhamo. Angoti tiange mugononongawo. Mapero maibata ndobalo kuende so guys, stay tuned. So as I was saying about Macron, I'm not sure. So guys, let's go to Mbare.
So let's go guys. Everything shall come and say it. Mupedza now. Let's go. Stay tuned. Don't forget to subscribe, like, share, and comment. So ladies and gentlemen, guess what guys? Now we're there now. So chatting up on our band. Yeah? Yeah, it's fine. Maka simple. Musha muse. Matfananza. Matfananza nani? Maka simple. Musha muse. Sama maita like it to tombo video guys. Mata sangane fan rep. Sipa mpeza na moti mpeza na. Alright. So guys, it's about to get down. So stay tuned. Maya vachachuza zvakaita sei. Tangu apa $20. $20 yodaona kuti vachachuza zvakaita sei. So kutanga ku. Mwana wangu ajanga break imbo. Mwana wangu no. Mwana wangu ati very sensitive body yake wewe towe. So guys, it's about to get down. I got to shoot the camera at tennis. So guys, tapedza manje. WhatsApp with groups. So guys, most of the vamwana ngasinyale kubuda makamera kumbali. Pangu pacho vhe kwadai so kamera sina twakudisa. Vanonga kuto. Vamwe vatopopota. Vazaiwa ndeta zvechi social media. Saka tungotora hedu isusu ourselves. So right now takutongera pajeni baba. Kwedu kukachana kugachana. Ndichakuratidza ichi zvandanhonga guys zvemadhora pondo. Ndichizviedza muchionawo kuti ndagona kuchuza here. Zvimwe zvacho hazvioneka zvokuti dhora pondo ndakufamba ndakazvipfeka. Ehe. Plus isusu chikuru takachena zvakawachwa zvokuti ndezvemari ha. Saka stay tuned guys. Guys, guess what? Kuyakuwaona. So anasi kuzvitesta papaita zotengana nezvinhu zvatatadza kudya tikarasa. Boss makonzo aya. Mbere anoda uchizvibatira wega. Nawo takurova madora nemaganda asi zvakasangana baba. Tiri muroad kuenda kugokwe kwedu. Kwachurumanzi. Kunukure kwatiri kuenda. Aiwa. Unoneta usati wasvika. Unoneta usati wasvika. Guys, unokutsvaga mari. Unokutsvaga mari muHarare. Mabusiness chete atungoona. So let's go together. Oh guys. Ngatende kumba. Yo. So hi guys. Maswera said was kuno kutenza tofamba pamukwenyu pamwe achoma kusenda kana zvimwe muzvitona muri different type of country kana uchiri kuona marenga vakukomborere kana uchiri kuona video marenga vakuitira zvakanaka. Right now guys, tambas kuenda kumba manje tambas so tangotenga wakasimukira kekutore mari nemalunches otherwise bozo kuti unga mukaona kuti akakuita beta kauda kutodya ichi anasa yeti tiri kumbare. We have to find another yeti tatozotenga dzawanda. So now takaenda kutenda ichi so ndakarelaxa asifresh my chips KFC ndo ma chips ndo so what you sana shoko na chicken slice chicken in what is it called? No, it's not bad enough. What are the two area business? I don't two area business. So guys, tukazeta kumba batata chatosvika manheru guys, takandosvika late like what is the time now is saying why 19 past. It's now 25 to 8. Mama tikenda kwacho Kwenda kachana siyale So guys, sikapa wayithi kutenderana ukanteka obuda napha pa street iba abathumene nje leba thenji buda kwaba yibele ba last time taka buda ne
ngoti ndafamba kushaka kutaura zvakanaka mutsva. Ashupa akutonda chakovesa. Dai basa kuita traffic. Dai yakadhara. Vanhu vakuru vanoti kumhanya hakusi kuti Hakusiko kusvika. Vanogona kumhanya ugovakwidza kusvika kudenga. Papeta achingotendera kuti tizopinda nepanapa. Wazvona? Papeta achingotendera kuti tizopinda nepanapa. Guys, hamuchambotiona. Shangu harina ndanonge bhazi rakasika kutenaka. Ndandakatoo kuti gadzira kuti vhiri rekumashure kwedu richagara imomo. Manje hatidaro tinonyatsogona kudrive. Ndinofunga mungwana mazina angu. Nehembe yavavatsodzo. Hembe yavavatsodzo. Irungano. Wamboisa paSintin. Fly. Ndaisa kuko kuAmerica now. Yeah, that's cool. Put your baby somewhere. Umatovharera. Yeah, ndavhara. Koparengi apa turi namasikuta zvekutodai. Saka tamzara wasi. Unoita kuita sei? Fly. Kutoenda kuti wa? So guys, toonana tasvika kumba maiziya team red. Tasvika padini. Ngatimbateka kuwhatsapp. 0778. 778. Okay guys, so we are now at home. Tasvika kumba usiku huu. Ndachida kuedza zvinhu zvamuchiratidzai but so you have this set for baby. Alright guys, don't mind our plastic curtain. Hey, it's beautiful. Takamira marketing kutazouya vachitase vachitora mameasurements kuti vachitisira makete. So yeti ndababa Juju. What is this? Oh, I'm set malanchisa masara wai. Ne. Pachifuva chakutarisa something. Neme kutonoro. Vaya makandema kanti. And you are Murodi. So we have this one. Pushira baba Juju. Baba Juju anonetsa guys. Kuona baba Juju atinga chino kudai. Nenda tomukikiriza kutomira ndototi neme amuna mapusha akadai kana kuti chi. Otherwise yeah. Amen, I don't know. Ukamuti tenga kana mapusha. Anenge akuti asani moze zvinhu zvakadzoka chipa. Anenge akucalculate mapusha ake kuti mari okudzoti ashamwari pamari unotenga zvinhu zvako kana 3 kana chi. Iye saka ndakasazotopa pressure. Munhu achanotofamba asina. Then one ndeyake one ndeyangu. So yako ndeiyi baby. Ne? Why? Because iyi yakafanana exactly ne. Yakada kufanana. Dzakafanana dzese. Dzakasiyana. Look, uku kunenge akakadiki kuna chombo. Say what you Right you. Alright, yako ndi Dzangofanana. You know what is this? Alright, masocks so patatenga eti ine. Angosina Change. Wala coin. change. Ipapa itatenga eti ili. Ni masocks nechitight ichi. Chitaita yona chipende tight. Chitight. Chekubata. What is this one? Alright, so this is my top. Konchirumbuziya iri zvinhu zvacho zvakawanda. Kakanaka. Kari cool. I also got this one. Madora. This is a pasta. Pasta ne bra. Then this is my t-shirt. I love the quality. Yaka kora so. Yaka kora. I love it. I do tend now guys. And this is my e-bucket. This is my top. Another top. In the area, I have like a t-shirt blouse, like
I don't know kuti kanonzika chii. Uzotipa ma-t-shirt akachuza ine andafarira ndene. This is my Nike t-shirt. Ukaenda Mupedza namune $10 unotochena. Look. Quality. Tarisema. Order it. So it's tight. Looks so new. Nechi Nike kusasuku. So I tight yangu Nike. Masangana nemu mati. Ndio wakati nga Mupedza na amere. Ndokuzira. This one, tafara jiraracho. Even color is nice. Look at this. Unakuyakata like a forward. Ndisema. Yes, this is tight to ukapfeka chicha achite chenji chidinda nyama tichidai. Even this one ine jiraraga upi. Bakanaka. Apa ndatora dunera ndopina. Ndawatombo nditi iyoyo ndakati enda ifarira. Look ine ka style pana. Nangoita chitaiti chine jira date futi. Go kuma bottoms. So na choose makala mamwe. Danyanya kupfeka mabheki madau colors. It's nice. Nasina kuti rakanaka kudai pembeni nyaya kuti zvinhu zvakazara. Saka ndina kutoona kuti ndine bottom rakanaka kudai. This one is also nice nejira racho. Bajuju's choice. Zvakanaka zvinhu zvokutodaro baba. What is this? Alright. Ichi chibhasta ichi. Neichi futi. This is my G. Imagine ndakachena. Nzochiwacha bobo so one mushop ma-errands ichi. Parakabva raiswa kuseva errands $30. Ndoskonera. This is $30. Then me I bought it. There's somebody. $50, $2. Imagine tomato banana commander $2. Then me I bought it $2. No, that's hey what. Pero ndinoda ndotombopera chapfekwa ichi. Zvakanakira mabhero kuMupedza namo anenge akazara unochuza zvaunoda. Nesinopfekwa zvinhu zviriko zvinonywa. Asi tatombopfekwa mane mutona matega. But I think mashop manenge anenge azoiswa paseo arega kutengwa. Otherwise look mutona kuti chinhu rakanaka quality. Zvototi mushop asenda kugona kuritenge. Tasema. Chazonyazoratidza ndakachena. And this one, ndora nanjifunga kuti ive pink. Oh, tasema ndinotori nepepa racho remushopi. Right omanyiswa for 30 futi. 30 mari ndo yaitodaidzirwa. Hazvina kana kupepa. You can see. Zvinatsoratidza ndapfeka chakanaka chi. Mabhatani akanaka zoti waifana kumasiya achibudikira uku. Wainyatsorova kaka high waisting kako kakaita se kakanaka yachakaita like chiboyfriend jean like unozvona. Chakanaka zvokuti zvafarira. Chakakora from Zara. Makandiona mati ndori kuZara iri kuti iri kuMupedza namo ndikuzwe. Saka munhu akamanje kabva kadonedza yeti. Tangozi gatsvage chipa netuma yeti chovana tengomutenge. Ndakamutengera akapfeka. This one for Chando. Utuma yetu tameno zvatungo twakatalaika kusara sabati kuvana tunodziya tokupedzera manje. Wopa ane mahetse wo. Bate anakakumwe ukapotamba. Ngatole. Anibora anakangatore batepe mahetse anozonge akangopfeka chete. Yadama. Saka achitry mutsvagira something chinoterana nemusoro kuti atodzi. Ndo utavasa kufura mahetse. Kufura nekuzamba koje. Watotsosera. But atudzi yetu. Tosera. Aikatudzi. Atudzi. Ndotongoti kana weather iri pakati nepakati. Savureka ndinozosera kune mwari. So guys, I remember shopping was for me. Avatua avapfeka dzemupero. Inini ndinoita sei? As long as chinhu chakanaka. Kuita tupfeke ndendere. Kusina uvamba. Varume. Zvikangofanana. So guys, bye. See you tomorrow. Vanhu vakutonora kana takutonora. So see you on another video. Thank you so much for watching our video to the end. Sakanga nokulike and comment and share.
We love you so much. Your support means a lot to us. See you on the next video. Bye. So tomorrow we'll show us the cake. Yeah, so nechokuratidza ndichiedza chinenge chatadzokwana guys tinodzokera nacho manje kura motangani Okay guys, thank you so much for watching the video. Just know this, we love you and we care. And also guys, for whenever my ads and subscribe by Msai in the chat.